nematambudziko Mukoma. Aiwa, aoneka. Tingangoda kutaura nekuti mazuva ekupedzisira muchienda muchinoona baba kuchipatara, pane zvinowanzoitika kunzwa kana kuona kana zvavaitaura. Ini ndingangoda kutanga kunzwa mazuva avo ekupedzisira kuti pane mashoko here avaitaura zvokuti mainzwa kuti takuonekwa panapa. Ndingati mazuva ekupedzisira inga iri last week Friday ndakawafonera iri Thursday vachiti handisunzwa zvakanaka ndikuzarirwa kuti hapakanaka. Saka Friday ndakauya ndichivaona nemanzwiro yavaita ivo. Chakandishamisa ndekuti vakakwanisa kusumuka kubva mumba umo chipinda mota chienda kuchipatara. Vachisvika kuchipatara ikoko tauzokwanisa kutaura navo vakaita serious kusvika kuzopara usiku wanhasi. Saka ndinoti kufamba kwavakaita ikoko zvakandiratidza kuti ndo anga angoriwo mazuva ekutongoonekesa ende pavapinda muchipatara imomo tauzokwanisa kutaura kuti munhu anga akushandisa oxygen pakurara kudya nekufema zvese kusvika vaparara. Mazuva ekupedzisira vanga vari kunyanya kusimbirwa nei? Mazuva ekupedzisira vanga vakutambudziko remwoyo nemapapu. Chiremba akanga ati mwoyo wavo wanga wazvimba uye waita mvura nemapapu akanga akanganisika. Saka vanga vari kutambura nekufema nedambudziko remaclothes. Vakaita clot pachest pavo. Saka maclothes wayo ndoazosvika kuti mukoma wakupapana. Ini semana chicha muri kuda kuti ichi chitakadzidza kukuna baba. Ngatise mwana inini ndinoda kutenda kuti mukoma munhu akandidzidzisa upenyu maringe nebasa remakitari. Kubva kumapurazi matakakurira uku munhu akakwanisa kuti ndiri munin'ina zvinhu zvinokwanisa kuti urarame ita izvi. Saka munhu akanditora vakandigadzika pasi vakandikwanisa kumudzidzisa makitari vari pamwe chete namukoma levi. Saka muine machengetero avakandiita ende handisi ndega, takachengetwa takawanda, mhuri dzakawanda. Funga vazhinji isitiri vaneiziva kuti madzibaba munhu akachengeta even mabhenda akawanda. Mukoma anga ari munhu akasingasarudza, munhu pavachitsvaga basa kuwana basa vabva kupa pekugara ipapo pamba ipapo chavadya ndo chaidyawo mwedzi ainge auya. Saka ndinotenda kuti mukoma akadzidzisa upenyu kusvika mararamiro atinoita nayo. Kurwara kwakaita madzibaba tinoona kuti zvakabuda zvikaenda kuvanhu vakawanda. Kurwara kwavo vamwe vakauya vachibatsira. Chii chamungade kutaura mumiseve hukama pamusoro pezvakaitwa? Ndingati chekutanga nyaya idzi dzakazofamba dziri mbiri. Nyaya yekutanga pakafamba rumai kuti mukoma washaika ivo vasina kushaika. Posita vamwewo vakakwanisawo kusvikawo pano vakaonawo chokwadi kuti mukoma kwanga wabatikana vakakwanisa kubatsirawo vakabatsira tichitendawo nevechipatarawo nevehurumende vakakwanisawo kuti mukoma wakwanisa kurapawo pachena zvisina muripo. Saka ndo zvinhu zvatinotenda. Iko zvimwe zvinyika yese yakamirira kuti vanzwe kuti urongwa uripo ndihoupi, uye mukutaura kwatachiita nevarongwa vachititara chanyaya yemagamba emumhatsi iri igamba zvotinofanira kunge ritori gamba renyika. Iye zvino izvi pane zviri kutaurika here kana kuti mimi semhuri zvamira sei? Ndingati kozvinozvi kune kurongwa zvavo ngati mweni vosvikawo kune vambosvikawo kuti nyaya yemukoma ichiri kuzewa kuti ingangosvika kumusoro-soro kuti inzwike kuti vachapiwa ruremekedzo kusvika papi. Saka ndozvo zvinhu zvakatarisira. Zvichireva kuti kana zvamira zvakadai soko hapana kana mazuva amuri kuti tikutarisira kuti mazuva akadai taakutomirira kumhuri zvinenge zvakabasa? Ndingati zuva ramangwana tinenge taane mangwana kuseni toda kuzoti mutungamiriri uchati kudii nezvazvo chokwadi. Asi tisati tanzwa mashoko anobva kutungamiriri, imi semhuri muri kurongei
kuti baba vanoradzikwa kuri? Isusu semhuri taona kuti mukoma munhu akabva kumusha achiuya kuno kuHarare kusvika kuSoshama. Saka taona kuti zvakakodzera zvakare kuti kuradzikwa kwavo vadzokere futi kupi kumusha semhuri ko kuna amai nababa nevamwe vakashayika vari kwekongo. Saka tinovaradzika ipapo. Mune zuva ripi pari zvino tisati tanzwa zvichabva kana kuti kumakurukota? Tanga taronga zuva reSatade vachabva kuNyaradzi uya uzosvika pamba pavo panapo zvinguva diki diki, imi tozovatakura toenda kumusha musi weSatade iyoyo unorara kumusha. Sande tobata varadzika chokwadi. Amene pano kumusha ndekupi? Kumusha kumusha tinobva kuChiweshi panonzi pachavhakaira kubari kwativaka chokwadi. Zvamungangoda kutaura kumhuri yeZimbabwe pamwe hatizokwanisa kukubatai nepurogiramu maringe neupenyu hwasenior lecturer madzibaba Nicholas Zakaria? Ndakati mhuri yeZimbabwe tarasikirwa zvikuru. Mukoma ndovanga ari baba ndovanga ari amai ndovaitichengeta napo nematambudziko ndo vaiona zvese, uye munhu asingasarudzi ane kuti haisi hama kana kuti iya vanongobatsira munhu auya anoda kubatsirwa zvinhu manzi munhu anga achibatsira. Saka ndinoti tarasikirwa zvikuru chokwadi. Tinotenda maita basa nenguva yenyu.